Nasi turanomubamura. Hayo ndozvita hato kutemba. Kubamura. Zvadzese chanda pasaidi. Sandiyo ira avarapa. Vapi? Apo. Ndida iwe. Utarira kuti chikwe. Munhu ari kunobamurwa nhasi. Vakomana, tinonoka bosi wedu. Bosi wedu, mukumudii? Uyabhuka mechi. Saka da kuti mechi yacho iitwe. Ndinoda kuti challenge here. Ndi bosi vangu. Saka ndonya yacho iripo sike mimamero kuti muri kuti ko zvinhu zvanga ndatozvigadzira zvese kumberi. Saka kana muchoda mechi handei. Challenge accepted. Let's go. Fana ndakuputitsa. Ndakuputitsa mfana. Ndikukuva mfana. Mechi ngandei kubox Putitsa. Wachuma cha ndokutokera next time agame achumeka. Ndokutokera next time kisha. Abatioza chorika. The winner of Zim Championship Pro is Benito! Ah!